You can never go wrong with Zimnet Radio. ZZ, you never go wrong with Zimnet Radio. Kusanini province, Limpopo, South Africa, Tavako. Watangati kutaura na Mkoma Dixon Vadumaswela. Yes, ndiro daira kuti vazhinji muchakara usikirawo kokoko kurikuitwa album launch musa 1 June next Saturday. Rekati chisumudzira rwendo rwacho kuti chikarika kudai izvi guys atinzomushe kuti muri yeZimbabwe maitirwa zvakanaka. Ndoramba ndingokuuchidzai kuti musakangana kusubscribe kumafaro huchi pa YouTube. Yes, subscribe kuti usarasikirwe nezvitsva zvatinenge takanda ipapo. Once wako subscribe unenge uchiwana in alert yekuratidza kuti pane zvitsva. Yes. Kamboka tiri kusumukana kumuchikamu chechipiri. Tanonzi kufamba na Jesu. Koma Clayton Kubo and the Gospel Sowers. Kufa papa Maikanzi Favor. Kutenda kwakanakira kutenda. Kutenda kwakanakira kutenda. Uchene kwakanakira uchene. Uchene kwakanakira uchene. Kukunda kwakanakira kukunda. Kukunda kwakanakira kukunda. Chiedza kwakanakira chiedza. Chiedza kwakanakira chiedza. You're locked on Umambo to the hottest station. Zimnet Radio. Umambo. Oh yeah, yeah. Oh yeah, yeah. Oh yeah, yeah. Oh yeah, yeah. Mazwanga atifambe. Ndakabva ndambofunga kunoona shamwari yangu. Ndisvika pamba pauso. Wanike mwene mumwe ari kumhanya-mhanya. Mai nekuku, baba nekuku. Ndakati ko mafunge pizve kumhanya-mhanya kudaro. Zvakati baba vari kuenda out nebasa. Saka ndikumbavarongodzera. Ndakati ho, kuzana kuti bhutora shamwari yangu. Ndinoda here tikuona it prayer. Zvotopinda musango kaizvi. Zvakati rege vamboita zvebasa. Ini ho, sezvinewo. Saka ndazobatana neshamwari yangu. Ndichikuda kuenda kubasa, yakabata bhegi. Mudzimai chizosara hake pamba. Takapesana. Ndichiyogadzira kuenda kuona it prayer. Shamwari yangu ichimhanyira kubasa kwayo. Yakanga iri Saturday iyoyo. Mangwana acho iri Sunday ndakaenda kuchechi. Ndadzoka ndakati unoona zvekare shamwari yangu iyaiya zvezvinenge yadzoka yagadzira zvekuenda kubasa nemusi wemande. Ndichisvika kumba ndikuona pamba paine runyarara zvanhu vakanga varipo. Ndichipinda mukati ndakaona shamwari yangu yakagara pasofa. Rimwe gumbo rakasungwa nemabhandeji riri mudenga. Muromo wakazvimba. Ndikati ko chii wakakuwana kubasa kati? Ndakati aiwa ndakarumwa shamwari. Ndakasundidzirwa mufirst floor ndakadonha pasi ndakachoka gumbo. Ndakati zvaita sei? Basa kwakati kuya here? Ndakati aiwa munhu akandofara naye paweekend akanga ari mukadzi wemunhu. Saka ndakawanikidzwa nemunhu wake. Ndakazorowa ndakajamba nepawindo kubva pa1st floor. Gumbo rakachoka. Ndakati ona shamwari.
kunyepa nekuda kweshamwari. Chiona pawavi zuva ranhasi, inyaya yeshamwari dzatinotamana nadzo mukati meupenyu. Munhu wega watinogona kushamwaridzana naye takawanda ndiJesu Kristu. Anoziva nzira yekusiyananisa naye. Chiona zuva ranhasi wachioma mudzimai akushungurudzika, aifungodza kuti ane murume akavimbika, but zuva ranhasi aona kuipa kwako. Ichava imba yakanaka here? Hama dzangu, onai dzidziso yatakuona pano. Zvakakosha muupenyu hwedu tifambe naJesu Kristu. Ndiye gashamwari akatinakira. Pasina kuzuva, pasina kuchema, pasina kushungurudzana, tinofamba zvakanaka. Takavimbika kumhuri dzedu. Haleluya. Kuya warusoko, kuya warusoko. Famba naJesu kwakanaka. Kubva baba maikanzi Favor, Clayton Kubu. The gospel souls. Jesu kwakanaka. Ibi. Famba naJesu kwakanaka. Upenyu hwacho unoita ngone madrama asi zvimwe zvinhu zvichitoitika. Kufamba naJesu kwakanaka. Meno kana waisa zvikuno munzeve. Zvinhu zvakanakira Jesu. Tomboparidza nemimanzi, makadiko Zimbabwe. Mafaro choma radio. Au papa rakanzi Favor rakatakura 8 tracks. Kwagutu tichaja Pasika, Samuel Mariko and the gospel music. Anditone. Kwagutu makaropafadzwa mukanzwa ere makomborerayo. Papa marakanzi tiitire zvose izvi. Hits on the World Wide Web, keeping you entertained, informed, and educated. SimNet Radio. SimNet
Magadiko and the gospel music, Kwagutu tichadya pasika nzikuti makomborere kudyira pasika kwagutu tiitire zvose izve ndozita rabhamu racho Magadiko gutu mupandawana Magadiko chingamidza vese vari kutibata pachirongwa kuti pasina nyuchi Magadiko namavhara paredhiyo handitone gore rakunopera toenda kupasika kwagutu tinoijira ikokanzi kuti makomborero epasika Mukoma semazvita mukoma Mariko mazvita Mambo Jesu vaifamba muguta reGariya Tati timbodai izizvo tanga tine muimbi wosungura tanga tikutaura naye live Yes timbokudza Mwari ngariende gospel singers unoziva zvinhu zvose James nditevere Hanzi uya John nditevere Ndichakuita varedzi vevanhu Ndichakuita varedzi vevanhu Ndichakuita kubva papa marakanzi soko ngariende Ndichakuita varedzi vevanhu Ndichakuita varedzi vevanhu Ndichakuita varedzi vevanhu Nekuti munoziva zvinhu zvose Jehovha munoziva zvinhu zvose Jehovha munoziva You're locked on to the hottest station. Zimnet Radio. Anapita Jerusalema Anapita vainamata Anapita Jerusalema Anapita vainamata Anapita Jerusalema Anapita vainamata Iwe Pita katatu jongwe risati rarira Makareva Pita uchandiramba You can never go wrong with Zimnet Radio. Makareva Pita uchandiramba katatu jongwe risati rarira Nekuti munoziva zvinhu zvose Imi mambo Jehovha munoziva zvinhu zvose Imi baba Jehovha munoziva zvinhu zvose Imi mambo Jehovha Nekutenda Hosana Nekutenda Hosana
nesuo sana famba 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 nesuo gara nesuo sana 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 gara nesuo nesuo sana Soko Ngariende ndo zita ra bambo rajo unoziva zvinhu zvose Soko Ngariende gospel singers zita rachikwata tombo family dzichipostori kudza Mwari sana nesuo sana nesuo mujengeti wo sana mujengeti wo sana mujengeti wo sana mujengeti wo sana bichana zvedu muri Zimbabwe makadiri kumukari mizora nazi tinosvika chete makadiko mafara radio zimletele flavor ine danger anditone zvinhu zvose baba jaiwo unoziva zvinhu zvose yasingazive Jehovha pana zvinhu zvose baba jaiwo unoziva zvinhu zvose ndozita rakamba kwacho kubva parubamu Ngariende Soko chitenderano ndo zita rabhamu racho 10 tracks vatumwa World Gospel mirira isoko ridzidzisa kumirira iro aikona kumhanya ukamhanya unodonha ukamira unosara ita zvekufamba
Dealer's Choice. Uchauya mfaro mirira akubva kune chikwata vatumwa World Gospel chichenderano ndozita rabhamu rachakambomirira kumirira mirira mfaro uchauya chete kambo kachipera akati chazomwanzwa zvekuteera kana ukaneta zvakadini mirira mfaro uchauya chete kuya kwarusoko Tune in every Friday, Elisha's Happy Show from 8 p.m. to 11 p.m. It's your number one gospel show with your DJ, Dinte, on Zimnet Radio. Makadini wadikana waterere. Zita rangu ndinonzi Somangla Mafyandibele. Makatera chirungwa uchi pasina nyuchi na DJ Mafaro. Chirungwa munochipiwa ne Mafaro chete promotions. You have a business and you really don't know how to get it out there? Why not advertise on Zimnet Radio? Send your email to marketing@zimnetradio.com. That is marketing@zimnetradio.com today. Zimnet Radio yatipengesa zvomene kubva kwanyajena kwamushovi kumastendegwi kose vakomana veng'ombe dzotodla mumunda nemi veZimnet Radio. Zvimwe itai muchidire mvura. Sabata yeye, sabata raishewo, sabata ratenzi weduwo Kristo. This is Hosanna Gospel Power. Sabata yeye, sabata raishewo, sabata ratenzi weduwo Kristo. Jowe mutemberi ndozita rabhamu racho Ai Hosanna Gospel Power kama kana Sabata Hosanna
Jesu, madiwa na baba, madiwa Zimbabwe, madiwa Afrika, madiwa pasirose, maruba patonase. We play the best music from Zimbabwe 24/7, 365 days. Stay with Zimnet Radio. Zimbabwe, madiwa Afrika, madiwa pasirose, maruba patonase. Tinotenda Jesu, pasina isu atirarame. Tinotenda Jesu, pasina Mwari uyu atipone. Madiwa nase, madiwa na Jesu, madiwa na baba, madiwa nase, madiwa na Jesu, madiwa na baba, madiwa Zimbabwe, madiwa Afrika, madiwa pasirose, maruba patonase. Hosana ya ise. Para saber o Deus que mama. Eu está comigo, mama. Eu está comigo, mama. Apone só esse simuca e mutambe, tambirese. Apone só esse simuca e mutambe, apone só ka mawana murume. Gamba kari kubva pabambira kanzi zhowe mutemberi chikwata hai Hosana Gospel Power. Sabata wadiwa Zimbabwe, wadiwa Afrika, wadiwa munhu wese kwese kwauri. Aquela que fala língua estrangeira, disse o todo mundo para saber o meu ser. Six tracks pabambira cho 6 tracks Onde está lo que como que esa música está ficar aparecido tu música de lo que loquito mame, loquito mame, loquito mame. Papone so desse simuka e mutambe. Itimache mudenga Mea mutene Wari uya tiene kudenga Chitimache mudenga baba Mea mutene Uya tiene kudenga Chinoti kujuru kwe Chichitakura wachene Uya tiene kudenga Chinoti kujuru kwe Chichitakura wachene mama Kudenga Marimba Volume 1 ndio zita la Bamrajo. Marimba a Jehovah kamba kanonzi chitima chekudenga chinofamba nekutakura vachene chete. Makadi ko Zimbabwe, makadi ko zvenyu. Chinoti kujuru kwe Chichitakura wachene Chinoti
kuchuru kuchuru kwe chichitakura vatsvene mama wasara watosara tifambe muchitima chehova chene chitima chekudenga achina mutema kana murombo achina mutema achina murombo achina murefu achina mupfupi marimba Jehovah Gospel Singers kubva paubhama yakanzi Marimba Volume 1 kuti muitiro zvakanaka muri Zimbabwe mukati mezuva ranhasi huchi pasina nyuchi yes ko zvakaipei kumbofamba nesoko tichiparidzirana chitima chekudenga chinofamba chitakura vachene chete Marimba Jehovah Gospel Singers vakangobudisa album iro ndibva vangoti nyabva zvapera zvakadaro Number one, he's the number one. Number one, number one, number one. He number one. He number one. Oh, number one. New Vision Choir, just number one. Number one. Abaiba. Locked on to the hottest station.
Zimnet Radio. Motorera izo mazimba ose title hakuna Kuchema uri pakuvhara uri mukati mebasa uri mumba nemudzimai wako he's number one. Hakuna mungwe dauzokaona kamboika kakandiri ndikukashaura kuzombokanzwa ndichikasaura ndikomiramirawo fundira yakakembekokudza Mwari mundai muri Zimbabwe. Mumota mako uri wega he's number one. Mazita New Vision Choir, mazita Jesu number one kurangaridzana mufunge zvenyimbo reZimbabwe. Zvakaoma zvakaita sei he's number one chete. Kupenya mugomo nekupenya munyanza Masimba edenga gospel singers kupenya mugomo. Kubva papo makanzi mazambara azarurwa volume 1. Mukati memoyo wangu mazara
Anochekesa kwese okupenya kwakanaka kupenyera mumoyo Jesu anofisamo anopenya mumoyo Sounds out of this world. Zimnet Radio.
Simba Idenga Gospel Singers kubva pamapamba yakanzi Mazambarazi Arwa Volume 1 Grupe ya Mugomo Ndivima kuti mukuitirwa zvakanaka muri Zimbabwe Saka musubscribe pamafaro huchi yes kuti vaimbi nemhanzi dzavo ipapo mavhu nemarara manakirwa nadzo click and share ngazviende kumberi ngazviende zvakadaro saka ngodownloada Zimnet Radio apo zvakare tifamba pamwe chete timbotsaka kumwera mvura zvakare kamba kachipera ikakaka Make the whole world know about your business. Advertise with Zimnet Radio. Email marketing@zimnetradio.com. Akune vanoziva zvavo vanotoziva kusoti chayerereka DJ Sugar in the house pata ako mukatidi tini makatisarudza atipindewo pano adepapiko pamwe patingapinde akuze kwepano pa Zimnet Radio station sounding good all the time. It's Zimnet Radio baba. Nevenjiro notorwa nevazhinji alongside Dr. Sawanda Benside Mega Base Studios. Shabara bari bare. Yeah man. Those are tonight. Nevenjiro ino kwenye mimanzi. Nichaiterera kushinga ndaneta. Uri kuse ingori inapita. Inonena kinza warume wei. Nevenjiro ino kwenye mimanzi. Nichaitengera maoi. Uri kuse ingori inapita. Nichaiterera kushinga ndaneta. Upenyu wangu ndinofara zvakanyanya. Kana ndakaterera pa Zimnet Radio. Vashamarari vanonyatsozora bata kuseri nekuseri kukugadzirira size. Ma DJ itai basa sebasa musadzokere shure. Ndimi vacho vakabata upenyu hwevaimbi. Ndinokutendai ma DJ ndichakutengera neCD Spence. Ivi muri pakati pemoyo wevaimbi. Zimnet Radio yadiwa nevenjiro inokwenya mimanzi. Ndichaiterera mazuva ose uri kwese ingori inapita pima nevenjiro inokwenya mimanzi. Ndichaitengera maoi uri kwese ingori inapita. Ndichaitengera maoi. Shalom shalom makadiko hama dzangu, Mwari vanokudai mufunge. Ndini wenyu Pastor Barbara Chivaura. Pano makateerera chirongwa uchi pasina nyuchi na DJ Mafaro on your number 1 internet radio station, Zimnet Radio, the people's radio. Pano pamunonzwa vaimbi vatsva nemhanzi mbishi dzichangobva mukuburwa. Ipa pano ndo pazvinoitikira, ndo pamunonakidzwa muchivaraidzwa. DJ Mafaro, itirwai zvakanaka mukomborerwe. Yes. Daranodza.
magara mbiru kukomano mentapambwa papapamora kanzi kudzoka nesimba chimwe changuzve daidakaora marwei angadai akachisamusha daidakaora marwei angadai akachisamusha A brand new release. ndinokutenda chimwe changu iwe nekushingirira kwako ndinokutenda chimwe changu iwe nekutsungirira kwako ndinokutenda chimwe changu nekushingirira kwako ndinokutenda chimwe changu nekutsungirira kwako ndinokutenda chimwe changu tingadai tisiri pamwe
chimwe changu ndiwanakada zviome zvinetse hapana mumwe ndiweweka chimwe changu ndiwanakada zviome zvinetse hapana mumwe ndiweweka chimwe changu chimwe changu chandakada hakuna mumwe wandakamboda. Yes, taranotsa mukoma nomentapambwa kubva paupa rakanzi kudzoka nesimba. Chimwe changu zve mudzimai wako kana murume wako, chimwe chako. Mbichana zvedu kakungopombonoka muri Zimbabwe ko ndozvozve kuti zifaye kuti zityise makadiko. Vari kubata vese ndokuchingamidza pachirongo huchi pasina nyuchi namafaro paredhiyo. Kuna mafaro wacho paredhiyo. Unopuwa sei mutereri, kunopuwa seiko zvako, unopuwa sei? Chimwe chakozve mudzimai wako murume wako. Yes, ndiye wakada panyika pano pose. Yes, dada naye. Mazvita dharanodza. Tifambira pamberi nechirongwa ndikupinda paubhamu yakanzi Fulcrum. Dzisungura facelift mukoma senator tichareva the Sky Limit Express mirirai nguva. Pakaipa mani, pakaipa muri seZimbabwe. pakubata zvakaipa mukatadza kuona mungatoti zvimwe mune chipo asi mweya werufu nenge wabata chisimba chamunoshandisa pakubata zvakaipa mukatadza kuona mungatoti zvimwe mune chipo asi mweya werufu nenge wabata ndaitadza kuona ndaitoti zvimwe tiri pamwe asi mweya weutsinye mainge mwinawo kudya pamwe kunwa pamwe
pamwe asi mwewe utsinye maite mwinawo unyanzi wamunoshandisa pakubata zvakaipa mungatadza kuona mungatoti zvimwe mune chipo asi mweya werufu unenge wabata Zinotama musi wainofana Shiona vana mukomanda funda Nakavereka pamabiko Shiwanda kaganganisha Nakavereka pamabiko Inda kaganganisha Manofarira mbia Nizasomuka Shiwanda kaganganisha Manofarira mirare nizasomuka indagaganganisha Visungura facelifter hapa mrakapenga vifalkram kamtara kechifana mkoma senator tichareva in the Sky Limit Express mirango haikona kuzova ngama pamabiko apa kaipa Kuzora kutema modizimwe wavekufa Kudumbuko wadza modizimwe wavekufa Kuzora kutema modizimwe wavekufa Kudumbuko wadza modizimwe wavekufa Kuwa
nguva ndeya baba. Mirira nguva ndeya mwari. Mirira nguva ndeya baba. New release. Album rakatakura 7 tracks album rinonzi Fulcrum koma Senator tichariva ndisungura facelift kana mudhara kechifana and the Sky Limit Express irenguva. Thank you so much koma Senator, thank you. Mukoma paradzai messenger Jerama boys kubaba makanzi chitaurirwa chimwe changu. Sanditerera sawira we simbi yangu iyo. Sanditerera sawira we simbi yangu iyo. Ana makumbo akaenda simbi yangu iyo. Ana makumbo akaenda simbi yangu iyo. Simbi yangu iyo. Simbi yangu iyo. Sounds out of this world. Zimnet Radio. Unafeka mapurute simbi yangu iyo. Unafeka mapurute simbi yangu iyo. Zimengua miniskete simbi yangu iyo. Zimengua miniskete simbi yangu iyo. Sanditerera sawira we simbi yangu iyo. Sanditerera sawira we simbi yangu iyo. Ana makumbo akaenda simbi yangu iyo. Ana makumbo akaenda simbi yangu iyo. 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 Inofeka mapurute simbi yangu iyo. Inofeka mapurute simbi yangu iyo. Zimengua miniskete simbi yangu iyo. Zimengua miniskete simbi yangu iyo. Kana mami niskete
musagonda akabatana namukoma bhara tikataura tikati toda kuti tipinde pahuchi handisi kuziva kuti vari kutsedzetsedza simunomondiziva kati handiite give up vachauya chete paiginya zviti kanga netombotaura navo kudai zvazviti vari kuuya chete kubva papo maikanzi chitaurirwa mukoma paradzai mesi nejera maboys mhuri yezimbabwe ndokabva kangoita kambokangopedzisira mukati mezuva ranhasi mufunge zvenyu. Yes, nhasi tatanga tiri kuTanini province patataura namukoma Dixon vaduma swela frontman Okinawa Sounds yes in preparation yealbum launch yavo yavari kuita musi 1 June pakaipa saka vari kukwanisa kusvika Lenso Tavern Sakaboka Montana Pretoria Saturday starting time is 7 p.m. kusvikira kwaedza hanzi 30 rands kupinda upowa bhiya rako mukati imomo rinenge rakuita 25 rand andi tinombofara tisapoti vamwe vedu muri yeZimbabwe mufunge zvenyu. Indatenda zvikuru next week ndine muimbi zvakandinenge muimbi andiregedze ndingatoripo umwe muimbi. Thank you so much for choosing Zimnet Radio. Rambai minesu isinoramba tiripo. Atenda zvangu zvikuru muri yeZimbabwe. God bless you.